for the people. Yo ndo wakufara singaiti guys. Vakutenda nesupport yabukura pamuchipa sekuru. We are almost there guys. Toda kuzvitenda. Mozviona kuti kusure kwedu mascaffold edu ndekubatanidzira because actually mascaffold chaiwo aya pamutemo esimbi aya mazisimbi makuru mukabvunzwa nasekuru Beni vakatomaona utava nawo ese iwayo vanhu vazhinji vanenge vachiti pamaadvise kuti unofanira kuinvesta in this in that in this what zvinhu zvakasiyana siyana tinopiwa maadvise tichitoteerera but nenguva Mwari zvichaita rori tichaitengawo tigototanga tofamba nematuruzi edu mascaffold chaiwo pamutemo anenge achitendekwa but kunoku nenda yekuti mota yangu haikwanisi kuisa zvinhu izvozvo tiri kucompromise but kumba titori nazvo zvitori kumastoreroom zvakastowewa muchazozviona nditi vakatozviona ndakatovaratidza ndikati takazotenga mascaffold aya taigara tichitaura nezvawo mabhara thinki zvimwe zvinhu zvokuti takatanga tisina but right now tava nazvo zvinhu hopo mafoshoro edu tava nawo zvakare kunawo pamwe vanenge vachiti maybe you're not investing mune zvinhu zvenyu zvekuti mutenge chese muchivakisa zvinhu saka apa vanhu ikona vamwe vanotaura kuti maworksuit zvose izvozvo zviri mupipeline zvinogadziriswa nezita raJesu handiti right tiri pana apa toda kutenda Mwari kuti mataimwe aya takwanisa kuwana 2 ndizvo oise kuri babatisa gogo vamanzwewo idzi iwaya gogo dzinoshandiswa pachange pachisungwa matanda aya anoshanda pakuti roofing yedu inge yakadii yakagara zvakanaka ndizvo kasekuru Beni then izvi ndo zvimwe zvipikiri zvakanzi nasekuru Beni toda ma4 inch acho aya vabatisei nezvimwezve kuziva kuti izo sofa tata ma4 mapakets 2 mamwe maibhera nails ma3 inch 1 ne4 inch then toda kutenda Mwari guys for the people aiwe ndiMwari vakanaka swa mazenge edu akwana unozodei ndiMwari wakanaka ndiMwari wakanaka ndiMwari wakanaka ndiMwari wakanaka kanaka ndiMwari wakanaka ndiMwari wakanaka vabati vese vakatichengetedza nebasa redu tinotanga kuvatenda vane vandivo vari kurivaka nevakuru vedu vese nevarungu vedu vatinavo pano basa redu ite zvakanaka mutikomborerewo musanete nevabati vakuru vari mberi kuna vanda kwazvinobva mutitungamiriro mune zvakanaka ndinotenda ndinofara mwoyo wangu ndinotofara kuti mbedi yakutopera saka ndinotanga kutenda Mwari ndozotendawo vana mushamarari vedu vakatiitirawo zvinhu izvi kuti tiite nedzimwe nyikawo ngatititungamirireo guys panapa for the people chasara chete kuti roofing yedu itangwa mozviona kuti apa vatovharisa rimwe divi kubheki kwavharwa kwasara iyi front ino vari kuwata vatovharisa nhasi kunongosara chipenga chitokotoko nepakati apa takutotanga kugadzira kuti roofing inge ichitanga saka chinhu chatimisa chete kunonga kuti roofing yedu itange mawall plates ataitaura aya matatu ndazoenda kwaMatasha ndikambobvunza kuti akazodzoka here akazouya here akazodii ndikanzwa kuti hanzi anenge aveko mawall plate matandatu kuti ari 300 kunzi $9 9 times 3 $27 ndo zvinhu zvatimisa kuti roofing inge ichimira here naisekuru Beni mari shoma akwabviwa ndokure wena akwabviwa ndopapa tambo papa tambo choko nekuti 27 nekwabviwa kwashandwa zvakafanira kuti tangosara ne2% tiri pa 98%. Amen. Ndoba tiri pa saka matanda yawo matatu anoita $27 varume nekuzobhadhira because mamota yangu haikwanisi kusenga zvinhu izvozvo nemunhu wengoro we$5 anotichakurira matanda ya27 plus 5 ndoita chi $32 saka ndoyatimisa so far so good kuti titi denga redu ravharisa kuti kla kwatabva kure ine mere Siana nae nguroiwe ama siana nae yabayo siana nae nguroiwe ama siana nae nguroiwe ama
tendai vari kuti supporta behind the scenes nguva dzose kuti vanenge tichidlawo sadza tiri pano zvakungotendai inema here haisi nyore guys hoya pano sekuru vanenge vasingakwanisi kuti fidhawo tongogara takadai tiri takawanda 2-4 people ngouya saka toda kuzvitendawo zvakare izvozvo tirikwanisa kuti tinge tichirarama tiri pano tichidlawo chakawo madomasi edu mafuta eduwo muriwo wedu tichigwangura tichingoinda kusvika project yapera saka we are almost there. Ring beam yedu iyo yakabuda zvakanaka 2 rooms yedu takaribata nering beam zvakabuda zviri right aikutasira kuti kusura mangwana roofing inge ichitanga saka please ingoti support yayo matanda matatu yanengoreyo $32 zvinge zvita sei zvichiwanika then tozwa kuti roofing yasekuru yapera takungozwa kuti plastering masemende daripo kwatete totongochema ndekuku kumajecha uku kwati because zvese izvi takatobhadhara zvese izvi nemvura dzese dzakashandisa for the past few weeks tanga tichingobhadhara I think ndokumedzwa tichange takuleka kwekuti tikwanise kuzoramba tichibhadhara mvura neriver send ikoko kwakuita kuchiita sei kuchiita dry ndofunga budget yangu yana ndakachengeta panguva yese for the past 3 weeks yakuti achiita inonzi depletion hakuchina ndofunga kwasara 1 load iyi ndo yandanga ndasarwa nayo kuti ndo yatoenda nayo yechange yacho niyoyo then pangu pachada kuzoti pawedzerwe mariver send hapachitorina saka maybe koko ndokwatichazokumbira support zvakare kumalod eriver send then maybe nekumvura but imagine kuti project yese yakatangwa ichingosapotiwa nemashemarians from mvura river send pity send zvose zvanga zvichenda pano makatisapota haisi nyore pachingobuda mari vachibhadharwa vanhu vengoro vachibhadharwa vanhu kuti zvinge zvina mberi kuti zvitina zvacho zvinge zvisvika kunoku zvizhinji zvachoni malodhi ese kunze kwefirst ndofunga zviya zva500 here kana kuti zvingani zvakauya nemukomana wekutanga musati mauya ndo zvatakangobatsirwa nakansera the rest zvakazenge zvakutwa nemashemarienzi toda kukutenda yangati vatende ndanga isiri nyore asi makaita kuti zvinhu zvedu zvinge zvifamba zvakanaka saka panhu patasvika uku ndokwakunonzi kokumagumo ndokwatakuda kuinda then tochiinda kumvura kundofunga kuchazotileke because kuplastering kodiwa mvura nekumaflow saka ndo yavaiti iya lodi $5 asi ndaziva tichakalkulata sei kuti tizoti malodi achadiwa pana pamangani because I think budget kwedu like I said kuti budget kwedu vandakabudgeta nguva yese ndokwaita kuchita design takambomiramira zvikaimbaidai nasi futi tavabhadhara apa nebudget yedu yatatikaisa padivi kureva kuti maybe load inokwanisa kuzouya inoenda kuriver send ndo imwe yachoni yasara ikokoko but zvimwe kuzoenda mberi kunogona kuzotinetsei saka ndinga ane $5 yachiti indoda kuti sekuru vagocheregwa mvura munongotibata kana kuti ndinoda hangu kuti ndisisapote sekuru ne2 loads dzemvura zvinogona kutibatsira zvakare because handidi kurevera nhema nyange tikada kuti timire it means kuti hatisina notikwanisa kuticherera mvura isati kwasi kutora mota kuti tinde unodisei kunochera mvura zvazvichifamba zvakanaka tatine ngekini rapo yedu yange yakanaka chaizvo saka ni apa papesa apa mvura yedu inokwana kuvharisa pesa apa panotangwa plastering ndo pari nyaya mvura panenge pasina madhimadhiramu ichirimo kusvika tatsikirira mazenga cho pakutsika tetisisina inongokwana pakupedza inopera ngani saka kuda kuti isusu kusaidi koko kwakutoshata zvakare asi 3 ngatimbotanga 3 mabatanda iwayo then maybe nemwana kana ndinoda kuti 1 load yemvura ndakamira ndakadai $5 zve zvakangonaka because load vari kutiita $5 yemvura madrum maviri ndo zvavari kutiita zvinogona kutibatsira zvinogona kutipusha kuti tinde mberi kuriver send uko kwatoda kuti vazoticalculate kuti tingada malodi mangani maybe kuti tipedze so that kana pane munhu adangosapota kusvika zvapera zvinogona kutibatsira nditi ende basa ramuri kutiitira tinokufarirai nhanga rezva maitawo kwamabvakurefu nazvo zvinhu zvose ndimi ndakasatambura sezvo ndiri munhu wakura hansakwanisa kana kushanda nani chaizvo ndinofanira kukutendai kuti rambai makadaro kusvika mapapera musingotibatsira saizvo sekubatsira saizvozvo isi tiri kutofara hatina kana wakambotsutsuna mwoyo wedu wakachena kuti mupese mazenye iwoya kuchena kwekufara kwekukufarirai kukudai chaizvo
sezu kakangochena kudai semazenge ndezvakaita moyo wedu tinokutendai. Saka guys ndo zviripo zvokuti mangwana kana zvichibvira tikaona nekwasawo tibatsirane mazenge uye nekuti ingoro inotora ndakuti mazenge ndajera mazenge matanda 3 asara iwayo taimwaya dzavapo ndokunga ne1 chipikiri 1 zvinhu zvedu koma earphones ma-airvens atiri kuda panapa i8 kura kuti ndo kuteta kuti aimaplastic ndo ari kunzi madola iwayo emaplastic nemadola anoita ndo $8 kuti zvinhu zvedu zvifambi asi makaitirwa manyama emba saka vakandida kutema muti unozodistracta imba yangu saka hauzotungiri here apa zvausaita muti ndisachera raundi yese iyi ndinogona kuchera so ndakatenderedza kudai ndakadai so ndachera manje ndotema ichi pazasi pacho ichi ndochitema ndatema manje ndotora moto ndoisa moto ndoramba zingopaka moto 3 days kusvika dzakwana ndotoziva kuti watofa usadena usatungira kana mukausiya wakadai ndikausiya wakadai unotungira umu kana uchitungira umu midzi iyi inenge isiwana mvura nekuti mvura apa haitore papa mvura inotora umu inotora mumakwande makwande akangonyorova chete atofidha mudzi iyi inenge aisifidziwa mudzi saka haifi kana uri muti mukuru midzi yepasi inogonisa kuzokanganisa inogona kukanganisa inogona kuenda uko iri pasi nyangwe isina kutunga uko isina kutunga izvozvi mebhe yekuti pavakachera apa tune tumwe twanga takwati warara so saka tinodii tinotanga kufidwa neapa tenga tisifidhwa nepapa unoiona apa pati ga patamuse manja ndesaka izvi ndokana yanga mudzi wacho kana wanga wakagariwa neimba imanja andidinga wakutsemura wakusesimudza kutsemura une gobowa muti kwakugobora wochera wobisa wotora moto woramba tutira moto unovhara kana ukasaubata moyo wacho chii chinoitika ukadi ukasapisa kusvika kumoyo moto unepisa moto unoenda moto ramba zingopakira ivhu rinopisa kusuka ratsuka iri vhu kuti pirivi retsuka ivhu iri kuti asetina kudai ikangotsuka kudai watofa asina kwausaenda ava ndachibvunza ndo maexpertise anoziva zvokumucha sikereke ini zvemi chatizi kwazi uyu wakautema wakati unokanganisa imba yangu ndakatombovati usiyei kainda uko kamumvuri ruku kunofana kune mudzi unobva apo wakapinda muimba yemakanda kuseri uri kubudira papi mukati macho makatoona uripo mutsvi uyu ikereke yekerere tasaone kereke yacho kwari wakasemura apa pamapango apa ndepakasemuka manje kana yanga iri ndauziva nokuti wakanangana ndakamboguma apa ugobora kuda kuchera apa ndikati mudzi uyu asi wakaramba kudimbuka chisano chacho chanani changa singabudi apo one distance iri kubva kune muti uyu but one mudzi kwawakaina nako kwacho kurure wana seguru wakaina nepasi pemba uyu ukabuda nepapapa mudzi yose apa pakashama pesa sa mudzi uyu iri kutsemura pasi handimona kukura kwari kukuvhura kwari kuita uri kutovhura so uchienda imba yematanda uri kuvhura ipo papa saka makatochera motouona ipapa unotowanikwa wakachewa apa musi watenyukura ipapa ndeubata uripo inenge yakawa kudhara yakatowaka ndo zvakazomba kuti ndivake icho ndikaona kuti tingaite romwe makazovaka chipi ichi ichocho ndo zvaka ndakavakira izvozvo mayakatiza mutswe muswe ndewandakatiza musa unoita mudzi unotanda kudaro unoita mudzi unotanda pasi pemba unokura kudai takadai ndotonopisirwa chimai chacho ndikapisa chimai pfini zvapera twatofa ndanzwisisa senzi yenyu makatizira muti uyu ndakatizira muti uyu ndemataira arawo ndemataira ara muti midzi ningidzipane midzi yemuhombe yanga iri pakati apo pane nyaya ana mai apa nepane nyaya nekuti panebva mvura apa iri pamudzi ipo peyakatiwarira amone kufera uri kuda kuramba uchikura kuziva kuti vana vai vari kuguta vasikura vari kukura kuna mai